Musandivuretenzi inzwano chema apo madaita wame musandivure mupanesi inzwano chema Zawame musandifure Dipeni wawenyuta Dino kumbira Diri kumfukamira Simbira Jesu Dino kuchaka Rapani wa moyo wangu Kuniponesa Muponesi Genesis 8 verse 16 kushika pa 21. Ndo parichatura idzo chedu. Chenguwa ino tisati taverenga timbona mata. Ishe tumtendai nemkana ukuverenga shoko. Tukumbira chipo chekududzira. Nechipo chekutsanangura. Nechipo chekuteerera. Kana zvapera zvese. Vanhu vasimudzire renyuzita ndo rakafanira. Remunhu rikangamwike. Na Jesu tanamata. Amen. Genesis 8 verse 16 kusvika pa 22 or 21. Budai muareka iwe nemkadzi wako, navanakomana vako, navakadzi wevanakomana vako, pamwe chete newe. Budisawo pamwe chete newe zvipfuwo zvose zvenyama zvinewe, zvinoti shiri nezvipfuwo nezvinokambaira zvose nezvinokambaira panyika kuti zviwande panyika zvibereke zvive zvizhinji panyika. Ipapo Noa verse 18 akabuda iye navanakomana vake nomukadzi wake navakadzi vavanakomana vake pamwe chete naye
nemhuka dzose nezvinokambera zvose neshiri dzose nezvose zvinofamba panyika namarudzi azvo zvakabuda paareka. Noa vesi ya 20 akavakira Jehovha aritar akatora dzimwe mhuka dzose dzakanaka neshiri dzose dzakanaka akapisira zvipiriso zvinopiswa paaritar. Jehovha akanzwa kunhuwira kwakanaka. Jehovha akati mwoyo make, handichazotukizve nyika nekuda kwemunhu nokuti kufunga kwemunhu kwomwoyo womunhu kwakaipa kubva pauduku hwake. Handichazorovizve zvipenyu zvose sezvandakaita. Mwari awedzere chikomborero pakuverengwa kweshoko rake. Musoro weshoko unoti kana murove wapfuura after the flood. Mukati meupenyu kune mafloods akasiyana-siyana. Homo akasangana nemafloods edivorce. Yakatanga sekutamba munhu achiti ndichabva pano. Akazoona pauya chikonzi chakanga chine matsamba. Akanga achida kusainwa kuti ataridze kuti munhu ari serious. Akambozama kunzvenga nzvenga nyaya yacho kusvika atoona kuti panapa zvatoipa. Ndokubva vatorambana mapepa akavharugwa. It's a flood. Hamane flood inechekuita nekufirwa. Mukati meupenyu vaifunga kutenge tiri tese kwengo yakareba. Ndokubva paitika disaster. Ndokubva umwe ashaya. Even panguva yekushayikirwa iyoyo vaifungidzira kuti zvichapera nekukasika asi zvakatora nguva. It is a flood. Vamwe vakasangana neflood yematambudziko akasiyana siyana mukati meupenyu. Zvinoti nedenda ranetsa chazezesa pasi rese raita kuti mamwe matenda avande mukati memadengu zvekuti kunyange denda iri rega razezesa pasi pese mamwe matenda abva akangamwika. Ndikutaura pamusoro pecovid-19 iflood yakakura kwazvo. Kukurukura hungo apotswa. Iflood yakakura. Payakativinga flood iyi zvaita sekunge ndezvekutamba. Ndopatakaona kuti haisingo yekutamba nayo. Nengari yekuti miviri yakanga ichiresponda kutaridza kuti pane chapinda chisiri chepo. Munozvizira imi kuti kana zvangodaro ukatariswa ukaonekwa kuti zvirokwa utachiona unapo unofanga uzogara kumba kwako. Ende pangoe kugara kumba kuna anozvihwisisa. Ndikandite uchapupuhu kuna anozvihwisisa. Munoiswa mumba menyu inoita sekunge house arrest. Muchipinda imomo chigwere achizvizive kuti hamuna shuga. Chigwere achizvizive kuti muchada kutenga masamba. Munenge murimo munopiwa mazuva 10 kana pane nguva yakauma ndiyo nguva iyoyo. Chegumi cheurwere chiri kuwanikwa pacovid. Munhu anoramba ake kubvisa chegumi but uchaona kuti unopedza mazuva 10 uchikaunda kuti zuva rimwe nerimwe dai mazuva akwana. I remember that time very well kuti ndini ndakanga itaridza kuti ndine chisimba bichana. Ukabuda mukitchen ukatora zumbani panzwe ukaboirisa ukaita mashizhe emugwavha ukaboirisa ukanatira ukatora chakati nechakati vikis nezvakadaro. Inde chandakadzidza ndechekuti vanhu vekwedu vanoziva kubatsira. Handikunyepa, vanoziva kubatsira. WhatsApp inenge yakazara nema message ane concussion. Anokutaura kuti torai chakati manatira here. Huma yakatsva ikapenya nekunatira. Hamwe achiti itai after 1 hour ega ega muchinatira nemvura inopisa. Wakaisa zumbani, wakaisa zvese mashizha es. Kune shizha here rakasara gwendo guno? Handizive. Iflood iyoyo. But chimwe chinhu chandakadzidza hangu, handisina kukupai mhosva, chandakadzidza hangu mukati meurwere hwecovid-19 ndechekuti zvirokwazvo paunenge uri paisolation unogona kuti uisoletwa chaizvo izvo. Ndaida kukubvunzai kuti paya paya pandandiri paisolation
makafunga kuti chingwa ndaichiwana kupi ndanzi kupai mhosva ndauti mungoona kuti chingwa ndaichiwana kupi kana mamchiti anga ane chimodo flower yacho ndanga nchitora kupi muri kuzviziva here kuti pakanga pachida kuti panoda munhu anonotenga zvinhu achiachisiya you know pa gate ipapapa handisi kuti zviitei bandiri kukudza experience andakasangana nayo chandakaona ndechekuti vanhu vanokutumira mamessage econcotion but havakupi concotion yacho vanokuudza kuti bhoirisa mashizha ezumbani but zumbani racho hapana ndoda kutenda mumwe mufundisi wangu akandivigira zumbani do you know pastor I don't want to mention him do you know pastor kuti that day pamakaya nezumbani zumbani was goride that time ende vaka driver you can imagine kuti ari kungouya neka paper bag kemashisha but akapisa petrol 3 kilometers kuuya 3 kilometers kudzokera I valued that ndikakoshesa chinhucho pamakataura kuti ndasiya pa gede ndakarangarira mazuva aya apo painzi munhu kana ane maperembudzi vaisiya chikafu voridza bhera kuti ndasiya chikafu baba voinda vonodla vonodzokera vovanda I remember that day ndikutaura neumwe mukuru wekubasa pamakaya nekamuchina kaya kakaokuzeni kaya kaya money is not what I'm talking about here the value might be very small but nguva yamakauya nekamuchina kaya mukati pastor ndasiya pagedhe I respected that even up to now I can visualize muchirudza uta muchiti ndasiyapo let me talk to someone when the flood ichirova you need that support unoda vanhu vanokutsigira panguva yakaoma vamwe ndinozviziva kuti mainamata but pane nguva yekusvinura moekta I don't want to lie. As I speak, varipo, vachiri under this disease. Vakarobwa nacho. Vari mukati medzimba. Musangotumire list yeconcotion. Musangotumira kuti panodiwa mashizha echakati. Mambovunza here kuti mashizha acho anawo. Vamwe ndovanokudza zviri complicated. Mazi vocabulary. Eku healthy. Moda kuti munotenga mapiritsi akati. Munotenga mari yacho. Iri kupi. Ngatitaridzei rudo vanhu vamwari ngatitaridzei rudo rudo gwechokwadi panguva yeflood you need somebody to carry your load as I speak right now pane vazhinji vada kuasociata nevanhu kana vachinge flood yapera panguva yari kutambudzika havavaoni vanotiza vamwe vanongoti I'm praying for you but wakambotsinzinei here kunamata I remember a group of people were praying I told our pastor we are praying I am a result yeminamato yevanhu vamwari I want to praise the Lord for that because kana une team yakakubatsira munamato musi uya Peter paakapinda mukati mejere kereka ina kunyarara Lord release Peter Lord release Peter until heavens yakashekwa neminamato minamato yekereke inosheka misasa ya satani kuti vanhu vazhinji vapone kusvika pavari nhasi It is because of prayers of their friends, prayers of their pastors, prayers of their church members. Minamato, my elder. Ndoda kukuvunza munhu wamwari. Panguva yeri kutambudzika zvakadaro, ndiani ari kuzviziva. Usangosafa uri wega. Kana pane chinhu chimwe chandakadzidza. Ndechekuti this disease rine stigma inotyisa. Yekuti munhu haadi kutaura kuti anacho. Iye achifa nechemukati. Handizivi kuti zvombofamba sei nai kuzvipatara imbotiudzai kuti ayoshuwa kuti chigwere ichi chiri kuwanikwa nenzira idzi dzamuri kutaura idzi kana kuti pane chimwenju chiripo why is it vanhu vanohla kutaura kuti ndinacho sekunge kuuroi why is it so this is why vazhinji vasingabatsirike vazhinji vanotoparadzira because haadi kuzikamwa kuti anacho akatoona test akaona kuti anacho but anonga achingosangana navanhu so panapa toda kudzidza ndakuri kundikupei testimony yezvakaitika muupenyu takaona ruoko gwaJehovha hongu kupukunyika kuripo but we don't know for how long but for that time we praise the Lord because ndimwari wamasimba ndimwari weminanda vakawanda vakanga vakavata panguva yedu waiti ukafonera kuti arugomera ukafonera pane vazhinji vatakarasikirwa navo takachema nanhasi tiri kuchema nekuda kwechirwere ichi but I want to show you something pane murume akasanganawo nematambudziko anonzi Noah Noah akasangana nenguva yakaoma for many people vanofungidzira kuti Noah aifara ari muareka
That's not true. Noah was not enjoying in the ark. Anga singa fari mu ark for one information. Unofara si kunze uku kune meni nempande. Nemvura yasinga wisisi kwakusina kumbona mvura chigariro. Anoona mvura kekutanga muupenyu hwake ichinaya. Kwete mvura yekurimisa ati kutaone zvayo. Hamano kuti mvura ikangopenya anofuga jira. But yakanga ine mpande inotyisa mvura yehasha yakasiyana nemvura yekurimisa. Mvura yatinovanda iyaya ndeyekurimisa iya. But yakanga iri hasha meni chirova. Achinyase kunzwa kuti iye zvino vanhu vari kuchema. It was a traumatizing situation. Achinzwa vanhu vachichema kunze. Tizarurewo Noah. Tizarure Noah. Noah akabva atotaura kuti ini handisi ndavhara. It shows you that he was interested kuzarura. But anga asina power. Nokuti mutsa wangu avhakwa. Anga avhara ndiJehovha. Noah akanga arimo nemudzimai wake. Nevana. Nevarovora. Nemhuka dzemusango. Inzwai vanhu vamwari. Unogara seiko nemhuka dzemusango mukati meimba imwe chete. Ndikutaura vana shumba vanga vari munzou dzadzirimo. Kwakusina toilet yemhuka kuti kana dzoda kuita ndove dzinobuda pashe dzodzoka. Ah, ndo makanga muri mutoilet. Ndikutaura kugara mumba batiri toilet. Uchigara imomo kuti vana varovora ne murimo imomo nemudzimai. What a time inorwadza. It was a traumatizing time. And especially achinzwa vanhu vachichema nyasatadza kuti vanhu vakufa. And those who see hakusina kana nothing, hakusina kana mhuka kana munhu ari kuchema. It shows kuti hakusina kana hama pasi rese. Imi muri kunzwisisa here vanhu vamwari? Iwe akashaikirwa bati ukaona support yemhuri yako. Noah akaita funeral service mukati meareka yemhuri dzake dzese. All friends. Everyone anongonzi munhu papa sisina ari flood vakafida mukai vakafida mukai chikafu vanga varongedzaimo kuti vazivo chinopera here kana chinodini mukadzi chidla vachifida vane shumba imomo vakachengetana imomo. All sorts of animals vana zvidembo vanga varimo. Regandi kutaurire mu areka mungarawa hamuna kidziba. Amuna kids, tinengara wadza kasiyana siyana mukati meupenyu. Dzekunonasa kuzva kuti hongu ndiri mupenyu, but kune hama dzangu dziri kutambudzika. Hongu ndadya, but sisi vangu havana kudya. Hongu ndapfeka ndachena, but mukwasha wangu nevazukuru nambuya vari kumusha ndaingada kuvabatsira, but ndiri kukonewa. Shungu ndinadzo, dai ndangosvikawo ndanovaona. Iye zvino ndiri kunze kwenyika. Kunoko kuri nani, but ndikavarangarira vari kumusha ndonzwa ndichirwadziwa kuti mbuya izvino vadyei. Nyangu ndikada kuindako, handikwanisi kuinda, handina mapepa. Mapepa angu hasi pamutemo. Ndakangoiri kana ndauya kuno, ndikati ndiri kuvanda hondo dzekumusha. But kandikawa kuti mai vakashaya, I don't want to lie. Usafunge kuti vari kunakigwa vari kumhiri kwamakungwa. Hakuna zvakadaro. Ndokunge njere dzavo dzarasika. Hapana chinonakidza kuti mai vanovigwa ona funeral ya mai pa TV. What is that? Anoona kuvigwa kwamurume pa TV, kuvigwa kwababa pa TV. It's so painful when they can rewind. That's their own ngarawa. Yavari mukati mayo. But let me talk to you, my brother. Let me talk to you, my sister. There is a time when murove uchapera. The flood will come to pass. Mafungwaya achapera. Wongu. Zvingaite sekunge chikepe chauda kunyura. Ngarawa yakuda kunyura. Ichimbosimudzwa. Ichirove goko. Ichiinda uko. Muka dzichema. Vanhu varimo vakangobatirira. Vachingoti ameno. Maybe chichatsemuka. Maybe chichapinza mvura. Tiri kutaura chinhu chavanga vari chema. Chakanga chisina kuvakwa neplastic. But chakavakwa nematanda. Kuti maybe chingangonyura. Imwe nguva chiita senge chida kukudubuka. Apa mombe dzodai. Apa mhuru dzodai. Ende mukati mengarawa makanga mune mhuka dzakasiyana siyana. Noti mhuru bese. But kutaura pamusoro pemhuka dzakasiyana siyana. Dzanga dzichema. In life, pane zvinhu zvakawanda zvirimo. Vana chidembo varimo, nemazimuka mahombe arimo, but usabuda. For an information, kugara muareka kwa Noah, mungarawa kwa Noah, yakanga iri issue yekuti aprotectwe. Mama zingarawa atinawo mukati meupenyu is for our protection. Kudzirigwa kwedu.
Dei mareka kuburitsa mungarawa yako iyo ngade wakaparara. Pati unofaa kuramba uri mungarawa yako. Hold on. Usabude mungarawa yako. Ramba uri mo. The time will come upon mvura icha serera. Hallelujah. Mvura yo penyu kukusunda ne mafungo ari kuvuvuta zvicha serera. It's only a matter of time. Ramba uri mukati mengarawa zvicha serera. In one day. The Bible says, ipapo mwari wakataura na Noah. Akati, Noah, it's time now. It's time that you come out. Oh, come on, church ya mwari. One of these days, dengar chada izra, it's time, Zimbabwe, to come out of this earth. Dine, ndikutore indine neme kudenga. It's time for Africa. Ndikutore indine neme kudenga. It's time for Asia. The time shall come. Pachabuda mukati mima floods. I don't know. Urimu flood ye kurwara, ye kensa. Eri kukujika. Varu kutaura every time. Yawe pakati. Yawe pa stage ya kati. Don't worry. Pani nkuwa apo murove uchapera. Kana wapera murove tichabuda chete. Vamuwa chabuda. Pacharira wamanda. Vamuwa chabuda. Even after this service. God is going to declare. Chibuda mngarawa. And for an information. Anakubuda ye gano. Amen. Akabuda na iwa varonua. Nuziwa. Usazoda kubuda wega. Noa anakusi achidembo mu areka. Achiti chozo ni nuwira. Mwarakati buritsa zvese. Hapana chifuwa kusara. Pane zvimwe zvinhu mupenyu. Zvono uchiti haiwa izvi handisina basa nacho. Kana wabuda. Usakangama kuburitsa vamwe. This is what the Bible says. Buda iwe. Nemudzimai wako. Nevana vako. Nemadzimai vana vako. Newe. In other words. Mwari vari kuti. Kana watenga kubuda. Buritsa vamwe. Kana wabuda. Usazo kangwa kubuda. Paunenge wabudi liram katume upenyu. Buritsa vamwe. Kana uchingu wabudi liram katume upenyu. Newe wabuda au. In other words. Mkatume upenyu must help each other. Kuziva. Kwete kusia vamwe. Haru mkatume areka. Iko kunze kwa naka. Maita urakaimi. Ndruku kurangariza. Mchiti nikango shika London. Musha ese. Musha ese. Mapinda huku kunyiga ya queen. Makangama. Wakadaro kuna Josepha. Kana zawanditi na munomu. Zandaburi soncha kurangariza. Pataka kangama. Kana mabuda sekuru. Ndikutaura na budi. Makabuda kamungare mungara wa. Kumukangama ere. Makasia wana shidembo warimo. Why did you leave? Wana shidembo ni mabarabara. Ni membre. Ziri mkati. Muchazo zida shidembo. Kana maa kurarama. Pane pawe pacho uda kunua. Kana pane chime chuncha uda kubata. Did you know that kunua kwe chidembo? Akusi by choice. It is by design. Kuti ziviri irezo uda kuchila. Hakuna muka ino shika. Kana chidembo akaona ripaita muka anunua. Actually kana akufamba. Anusia mwea wakaipa. Kuti vasa liwe. Pane kumwe kunua kunoti protector. Kuti tisa liwe ne zunze nyika ino. Saka kana uchinga wa buda mngarawa. Buda ne chidembo zako. Zijakubatira mangwana. You see now. The Bible says. Akabudi sao pamwechete nae muka. Nisakadaro. And then the Bible says. Iye Noah. Akata abuda muareka. Ndo patrikuda after the flood. Kana wabuda muareka. Verse 20. Noah akavakira Jehovah aritari. Akatora zimwe muka zose zakanaka. Neshiri zose zakanaka. Akapisira zvipiriso zvinopiswa pa aritari. So this is why it had. Kana murove wapfura. What did you do? Murove zvo wakapfura. Ndirikureva kuti kunyange usati wapfuura kwauri. Uri kuvimbisa kuti uchaita sei. Handimbonzwi mondibatsira uBhaibheri munda rinotyisa isango. Ndodaro ndasindisira kupaona. Handinzwi pakaraigwa Noa. Kuti we ukavaka areka. Kana mvura yapedza kunaya. Imi mazobuda uzonditira zvipiriso. Handipaudzwi. Chandakangonzwa ndechekuti Noa akanzi. Kana wakupinda muareka utore mhuka mbiri mbiri. But pane muka dzakanaka dzakachena otora nomwe nomwe ndozvandakanzwa izvozvo. In other words, Mwari vaida kuzivisa Noah kuti kana wapinda muareka uchapinda nemhuka seed yekuti panyika itsva yanichazokupa yanichasika after the flood. Panofa pane muka dzakasiyana siyana. But muareka uchapinda nemhuka dzakanaka nedzakaipa. Let me tell you something. Even machechi edu maareka mangarawa
mune mukadza kasiyana siyana kune dzimwe kune hochi mu imomo muchechi momo kune dzimwe shumba dziri muchechi momo muna nazvidembo zvirimo mune mabharabhara nemembwe imomo mune mbudzi nehwana nemakwai imomo garamo usabuda ba as long as imene mweri mukeji mayo because hadzine makamurika for your information idzanga dziri vaisango gara vachisangana umwene umwangari mukamuri yake but ndirikudisappoint yekuti nyaya yemhuka dzakanaka nedzakaipa haina kutanga kumajudha apa hapana judha apa judha mwana komana wanengeka wa jacobo wa israel am I right nyaya yemhuka dzakachena nedzakashata yakatanga kare Noa akatoudziwa kuti tora mhuka dzakanaka kureva kuti aidziziva mhuka dzakanaka nedzakaipa hadzina kuitigwa vajudha ndedzevanhu vese judha asati aberekwa dzaive dziriko dzakanaka nedzakaipa this is why the bible says kana modla mungangodla ndozvotaura shoko ramwari mungangodya pamhuka dzinokambaira dzine makumbo mana dzinenge dzine mahwanda akaparadzana uye ichizeya ndomhuka yamungangodya vara riripo ndere you may eat kureva kuti you might not eat but kana makuda kudya tarisai mhuka yacho kuti yakamira sei ndimi muri kuda zvenyama motofanira kutoverenga makumbo kana muchida mhashu verengai makumbo kana muchida kuti mudle mhuka motanga mamira moona kuti iri kuzeya here ndimune shungu nazvo ndozvokutaura you may eat amotayo chekudla hachisvibisi chekudla haisi nguruve ba nokuti hainambogara yanzi idliwe dai mwari vakanga vachida kuti nguruve idliwe dzingarai dzakapinda nomwe nomwe muareka chakadzipinza mbiri mbiri kuti dzive mbeu yezvichaklina nyika nesvina dziri panyika chakapinza mabharabhara nemhembwe dzakawanda muareka number one kuti kana vabuda muareka vagonamata number two kana vabuda muareka kunenge kusina miriwo saka vachadla mhuka idzi muri kuibata here saka nyaya yekuchena kwemhuka hainei nevajudha inyaya yemakristo inyaya yevanhu vamwari inyaya yevanhu vakadzikinugwa inyaya yevanhu vakapinda muareka vakabudiswa iwo wabuda mucovid wonodla futi hot dog kudla imbwa inopisa iwo wabudisiwa muareka I don't want to lie. Iwo wabuda muareka uri kutungidza futi mudzanga wefodla andini uchivindi chako chandityisa munhu akabuda muareka waakusangana futi negirlfriend iwo akabuda muareka after the flood what do you do musure meflood wangaikufa nguva sober of all the people Noah said iye zvino after the flood The first thing that I'm going to do, come on, church, Yamari, let me preach, my brothers. The first thing I'm going to do is not kuti ndibereke vamwe vana. Handisi kutsvaka kuti ndivanani vakafa. Handisi kuzoita tour kutarisa panyika panga panaka. My first assignment is worship. Oh, how I love Jesus. Noah, after the flood, he worshipped God. Akashumira Mwari. Ndichadzoka pano no ndibotaura umwe mufana futi. Akasangana nemurove. Mwakasangana nemurove ndinimurodi. Yes, he was not there, but akararama after the flood. Nimurodi, yanga iri shasha. He was a hunter. Anga ari murume aida nyama. Anga asiri munhu murume wekutamba naye. Anga ari murume aizikamwa pavarume vese. Actually, panotoine legend story yekuti Nimurodi aitoti kana ndikakanda museve. Mudenga unotobaya imwe ngirozi chete ndenge ritsika yakaiti ndikakanda museve mudenga unotobaya imwe ngirozi chete in other words anga ari murume anga ari so precise when it came to hunting aisainda musango akadzoka asina usavi vari kuvarume vakatasana nemurodi varume veusavi veprecision handisi kuti musadya baba ndoda kukutaridzai kuti after the flood Nimrod akavaka Tower of Babel after the flood Why did he build the Tower of Babel? He built the Tower of Babel as a sign of fear. Aichika kuti murove ungangopama. Ganitaure newe. Pane vanhu vakawanda vakapukunyuka mumirove yeupenyu. But vakaita upenzi. Vakavaka matawa ekutya. Hamwakabvunda vakaenda kunganga. Hamwakabvunda vakatanga kudhakwa. Hamwakabvunda vakatanga kuita chocho. Kana uchinge wabuda mumurove, what do you do? Nimrod akavaka tawa, akatoti, vadhara vedu. Kurota izviziva. Vadhara vedu vakarohwa nemurove because, you know, vakanga vakavaka dzimba dzisina kureba. Ini ndoda kuvaka imba yakareba. And then,
yobvaita mastori. You know, I'm talking about a story building during the time of Nimrod. Hapasi nasi, hapasi pano, hapana ma skyscraper, nema ladari koye machine ya. Aizvita manual. Zvese zvaitwa manual. Vachiumba butumini, vachiita namaoko, vachiita makamuri, mastories akanga akareba. Kusvika aronga kuti ndoda kuti isvike kudenga. Kunobaya mudenga chaikubaya kudai. Kana ndikanonzva Nimrodi, ndobva ndanoti kana munhu akasutswa nemweya wokutya, anoita zvinoshambisa. Dakara denga rati uyu munhu uyu, mukaverenga zvakanaka, inotitaura kuti denga rakati ngatiendei tinoona babake. Nokuti zvavafunga kuita vanozviita. Gentlemen and ladies, handizivisisi. Ndidenga ari kuti zvaizvi kurongwa nevana vari pasapa. Vakaramba vachizviita nekubatana kwavakaita vanotosvika kuno. Zvoreva kuti zvaitorehwa kuti ari kutoinda mberi Nimrod aisamira. Of course angadai achiri kuvaka kusvika nhasi. Aidakara akafa. Asina kusvika kuparadise. Poza usvikike netirawere ne madhaka atiri kuvaka. Hakuna chinosvikako. Hakuna zvitundu musere musere. Zvinogumira padhuze apa. But kune chigaro chamesiyasi. Uye akagara kurudyi kwababa. Hakusviki teknoroji yekunoko. Ikoko kuchasvikwa nevachadzikinigwa naMwari. Vachapinda mukati memazambara. But denga riri kuti uyu murume uyu akashinga ari kuvaka rusvingo. Ndobva denga radzika. Vamanobva vati Mwari akakonfusa, you know, mitauro yevanhu avo. Ndoti no, God is not author of confusion. These people were confused already before they built the tower, before God came down. Mwari asati adzika, vanga vari confused already. Why? Because how can you say murove was an accident? That's confusion. How can you say unoda kuvaka zvekusvika kuna Mwari? That's confusion. Saka Mwari akanga akabvisa protection yake pavanhu ndokubva confusion ikabva yabuda pachena. Did you know that we are confused already? Kungoti ndiMwari akaprotekta. Tiri makumazungairwa tese. But Mwari nekubata kwaakaita totoita vanhu kwavo kusunga tai kudai ndiJehovha. Kuita mucheno ndiMwari mazungairwa aya. Hapana munhu apa. Kana Mwari akabvisa protection nyika ino inoparara in a second. Kutogona. Ndiri kutaura idi ichekei mukati meshoko raMwari. Mberi kutoinda kana mweya waMwari wabviswa. There will be disaster. And then the Bible says Nimrod akatanga kunamata zvifananidzo pa every story achinamata zvifananidzo every pa kamuri mwene imwe achinamata zvifananidzo. It shows that he was confused. Did you know that vana Nimrod vakawanda pakati pedu vanovaka masvingo musure memurove. Unoti iwe kusanamata hakusi kuvanga rusvingo iwewe. Iwe akanga wafani COVID kusanamata. Hakusi kuvaka rusvingo. Ndokuvaka tauroka. Ndokuve Babiloni kwacho. Babiloni hatiri kutaura yakabva pano Nimrod. Confusion. Unofunga kuti zvauri kuita zvekudla nezvegumi zvaMwari. Munhu akapukunyuka muCovid. Uchiri kudla chegumi unoda kutanga wodziwa. Ndo confusion. Ndo Babilonika iyo. But Noah built an ark of faith. Nimrod, a tower of fear. Let me say to somebody. Musure memurove unovaka chii. Unovaka aritari yezvipiriso here. Kana kuti unovaka tawa shongwe yekutya. Noa akati ndabuda mungarawa nekuda kwaJehovha. Harisi simba rangu randiburitsa mungarawa. Saka the first thing I do is to build the ark, the altar of sacrifice. Let's get to the altar of sacrifice in a little while. Tikozona matanemi. Yae mirirei. Ukaenda pa sanctuary. Muchaona kuti. Panga pane imba. Yakanga ine makamuri maviri. Kamuri ya kutanga yainzi holy place. Nzvimbo tsvene. Kamuri ya chipiri yainzi most holy place. Yakanga yakakamurwa pakati neketeni. But usati wapinda pa holy place panzvimbo tsvene waipinda muvazhe muruvanze courtyard. Mucourtyard mamune midziyo miviri. Mudziyo wokutanga waiwana uchingosvika pa door wakanga uri mudziyo wezvipiriso, ark of sacrifice. And then uchibva ipapo wainosvika nekamudziyo kakanga kari kabhavhu kadhishi kekugezera makumbo nemavoko usati wapinda mu holy place.
And then in the holy place, mamune midziyo inokwana kuita mitatu. Inokosha. Mudziyo kutanga, wakanga uri ku north, wanga uri mudziyo wechingwa, zvingwa zvekuratidza. Zvakanga zvichimirira Jesu sechingwa cheupenyu. By the way, ku north ndoko akanzi na Satan. Ndichasimudzira chigaro changu ku north. Saka chingwa mukati me sanctuary chakaiswa ku north because anogwisana na Satan is the word of God. But kuruboshwe kwa kune mwenje yaimirira witnessing kuparidzwa kweshoko. Jesus is the light of the world. Aimi muchava zvapupu zvangu kana muchinge madla mopupura kana mapupura monamata. Bozva pane aka kamudzioke, you know, ke zvinonhuwira keminamato. Saka waiti ukabva pashe pa aritari yezvipiriso woenda pabhafu. Wabva pabhafu wonopinda pashoko ofista. Kana waguta wonoparidza pamwenje apa. Kana wapedza kuparidza wonamata. Kana wanamata wonopinda manje munzvimbo tsvene tsvene. Kana wapinda munzvimbo tsvene mamune mudziyo umwe chete munzvimbo tsvene tsvene. Mamune the Ark of the Covenant. Imomo mukati macho mamune mabwe emirayiro yaMoses. But pamusoro peark of the covenant pane chivharo chakanga chiri pure gold chakanga chakaumbwa pamusoro pacho ngirosi dzadzakatarisana. Pakati pengirosi pakanga pane chadzera chaibwinya chaihlisa chainzi chakaina glory. Ichocho ndochaimirira the city of God, chigaro chamwari. Let me move for and name mbishana. The ark of the covenant yaimirira kuti ndiyo glorification. This is where we'll be with God. But muimba tsvene tsvene ndo maimirira kuti we are sanctified by the word of God. We are sanctified by Jesus as the light of the world. We are sanctified by Jesus' prayers, the merits of Jesus. Hatiponeswi nemabasa edu ndo muimba inonzi holy place. But ukabuda pashe Teresa waisangana mudziyo kanogezesa. What can wash away my sins? Nothing but the blood of Jesus. Hatichenesui nemvura dzemunamato. Hatichenesui nemvura yemuprofita na apostora. Tinochenesiwa nemvura iri Jesu Kristo in the blood of Jesus. No paimiririra kugezwa zvitema zvisingaone. This is why yakanga yakaumbwa negrass. Grass yaiti ukaisa gumbo waiona zviri pasi pegumbo. Saka muprist aiti kana asvika ipapo aiti ndachena. But paanoisa gumbo mukati mebhafu aona svina yakanamira pasi petsoka. Pane dzimwe tsvina hama dzangu muna Jesu Kristo dzatafamba nadzo for a long time. Tinofanira kuinda pachibhafu chekugezera. But dududza neni uinde kumukova nonosangana the ark of the altar of sacrifice. Ndo yakaitwa na Noah. Yaimirirei the sacrifice of Jesus. Yaimirirei the cross of Calvary. Listen very carefully. Yanga isiri mukati me holy place. Yanga isiri in the most holy place. But he was outside the house. Why? Jesus akarowegwa outside the city. Kunze kweguta. Ndoko akarowegwa. Even this is today. Tozviziva Golgotha. Really outside the city of Jerusalem. This is why kuchizo. Iye akarovegwa kunze achazoonekwa vemukati. Ivo vasina kusvika kunze havapindi mukati. Teresa, kana usina kusakrifisa upenyu hwako paaritari yezvipiriso haupindi mukati. Vese vakasakrifisa. Oh, how I love Jesus. Because Paul anotaura 12 verse 1 yavaRoma, ndinokukumbirisai hama dzangu netsitsi dzamwari kuti muise miri yenyu zvezvipiriso zvipenyu zvinofadza Mwari. Ndiko kuna kwenye kwemoyo. Vese vasingafi avararame. Kana ukasafa kunze kweguta haupindi muguta. Au Teresa, vasingazvipiri pana Jesu Kristu hatiraramiswi nekugona. Patoraramiswa nekuda kwa Jesu akafa pamuchinjikwa. This is why the Bible says Mwari pavakati vachifema kufema wema wezvipiriso zvaNoa, Mwari vachifema ndobva vati hold on Noah, handichaparadzi nyika nekuda kwemvura futi. Let me ask you a very simple question. Uri kufunga kuti Mwari akawabhurai ng'ombe? Mwari achiwa munhu wemombe kuti wakanaka. Mwari akasingawi munhu wemombe panguva iyi. Mwari ainzwa munhuwi of the precious blood of his son Jesus. Ndiye akanga ari seri kwemombe. Oh, come on, church ya Mwari. Ndiye akanga ari munhuwi wakawikwa nedenga. Denga rikati. Handichaparadzi nyika futi. So unopararirei? Iye Jesu akatifira. After the flood, Noah sacrificed. After the flood,
Nimrod built an altar, a tower of Babel. Ndikupei nodo ya ndoda kufamba nemi. Ukaona mupenyu usi uchida kubuda muareka. Yo murove uchiriko. Waparara. Did you know that kuwa mumu muareka nguwe murove? Ushakanga shiri disgusting. Just as it is a disgusting thing kuwa mimba ya mai. Usatu wa budamu. Kati mpinda ya mimba. Ndiyo zaoti tese taka budamu. Pati ngati mbo mveneka itonoti. Mimba mama kamira se. Kanjan. Muri kamfote boyere. Niko kapetiwa urimo. Paturu kuumbwa. Kana ubuda. Ubuda wakapetiwa man. Ubuda wakapetiwa kana wakubuda. Unubuda urirume. Kunduone andakadai. Takambenge ndiri saigote. Nisisemesa. Even panda kabere kwa. Wano wakete zokubata ni mcheka. Wachipuku tu wachigezesa. Hold on my brother. Rambaru mimba. 9 months ya saza kwana. Imu mimba ye munu. Kunetseka in life. Ndo mimba yako. Usabuda. Mazaigoti. Esa anubuda hararame. Beso anubuda mimba ya sati ya kwana. Hava pone. Vau vafunze. Wakabuda wana gawamwezi. Wana kurarama. Pati beso anumirira kushika 9 months akwana. I don't know. Sanifunze. Andi ziuti 9 months ndirini. But it is good to be there until the time is up. Kana nguwe seti akwana usabuda. Ukabuda nguwe seti akwana panze. Panu pisa. Nibu kufunze mwa mfunze. Say muna bere kwa. Chibere kwa gonze. Anafuwa kuchema. Chisho ufanga ucheme za munu. Urukufunze wakuti. Chineta utusa cheme chi. Iwapinda panyika inochemeza. For information, munhu ari mimba ya mai wake. Ndimo ndo mutoireti momo ndimo zvese zviri momo. Mai ndo anenge achituta zvese. But kana achinga abuda, akufa abuda kunyika yakakura. Pane nguva dzatenge takamanikidzwa neupenyu. But kana achinge tabuda, tinobuda kunyika yakakura. From small to bigger. You see now, from narrow to wider. Unozwa, kana wakubuda, wabudisiwa. Iwe, Noah pakanga ari muareka, wanga wakachoko zirana. Dozo wanga zauda Nimrod. Kutu wana choko zirane futi. Mwara kata, zazanyika. Kana wabudisiwa ucha zazanyika. Uzadza pase. Unozwa, oti mwana kana chinga abuda panze. Anusha misika neziripo. Mepo akuyona yega. Ndi akugona. Saka chizu chifeke zwa manapkeni. Because, avibunyika, otha. Apana uchikoro cheku mwana. Shuru ziswa mwana. Kana ango buda, anu zwapa ni mkaka, anu tosheta chete. It shows that mwari ndi mwari weru gare, ndi mwari akanaka. Kana akuburisa mimba ya mai wako, sheta. Pani zofao kusheti wanewe, kuna kuramwa. Uchiti na mbindiri mo, mama kandipeta, mamu chindi itasei, mchinda nini kwa kati. Wabuda, mwa, unufongwa kumwa pashukura mwari. Uzoji Jehovah akubudisa. Did you know that there are some things not restrict. But kana shinga tabuda, tishaona mbiri ya mwari ya kanaka. Tiripa kanyika kanaka. Ndikandi kutaure, kanyika kanaka imimba. Tirimo, tirimimba. Kuyenga shaka mira se urimimba. Uruko driver, urimimba ya zygote. Asune kuti une benzi. Kana utune zimota no chikisa uya ya zygote. Tirimunyika, tirimumimba. But one day when the labor pains come on church ya mwari. Nikaini ya uda kubereka. Ya uda kubereka. Maseni mita hawa patuse. For your information, mwana pana ya chibere kwa. Makambo una eruti chino itika. Mwana kana shiberekwa. Muchiti mimani achina kigwa. Chita anda kuberekwa. Da kuberekwa. Anu petwa. Kuti mwana anu fanugwa kupetwa. Kutaite straight. Mbabu zichi. Pane zunzi noti presa. Kuti tino poneka. Pane zunzi noti peta. Kuti tino poneka. Hold on. Hakuna kurambiramo. Peteka batikana wabuda. Ucharovora. Chaketa uturori kupetiwa. Uchiva mkatu imbe ya mai wako. After the flood. No pandirika. Musure memurowe chichi no itika. Kana murowe wapfura. What do you do? I want to submit to us this morning or afternoon. I don't know. Actually, it's always evening. Tirimurima. Whether arima skat. Good evening, everyone. Umuirima. Ratiri tese. Whether AM or afternoon. This is darkness. Boz chinyika chine darkness. Chinyika. Kana wabudi siwa mumurove wa upenyo. What do you do? Do you build a tower of fear or build an altar of faith and sacrifice? For an information, it is better to worship after the flood than to fear after the flood. Your fear, but let fear
ikuwedzere rutendo muna Jehova. I want to pray with no as of today. Kuti pastor, pandaka budisi wana Jehova pasi paduku ba. Na nasi, ndika cheo uka ndunone zamari, misozi yangu ino herera. Danga ndaenda. Nsi kutaura niwe, kutaura ni muna anoti, danga ndaenda. Ini kumira kwa ndika ita panapa. Danga ndaenda pasi. Kuinda chaiku. Nsi kuna uti ndaenda. Endo nda kutoku uzo ufuti, wanga waenda. And then what did you do? Kote kutenga mwarika, pati kutariza kutu wabudisi wana Jehova. Ndia waka kuchengeta mwarika. Panguwe mruwezi, waka kuchengeta. Wabuda maji. What do you do? Worship God. Don't build a tower of fear, but an altar of sacrifice. Church inga tambuzika. Yoripo. Wabudisi wa mruwe. Kamba ni yako waka budisi wa mruwe. Mama kafara. Amana uzombo furafuti. Pati uchiri kungenga. Pati uninasu. Ushitori nechigaro chako. Mungu ya COVID. Ushiri unzi. Good morning, sir. Ushini makia ya office. But what do you do with that? Ushiti wewe. Zijaramba zakadaro. Akunyepa kuya. Nyepa. Tirikusangana basodo mwe Gomora. Urukuti wewe. Mwari akata aparadzi ne mvura. Kwete uta aparadzi. Aka zo paradza sodo mwe Gomora. Zili hefi. Kana. Ukasa zikinugwa. Ukasa ziwazo wakaiti kwa pamurove. Pamotoa upuku nyuki. Unono sarako. Isho kudenga tomtenda imangwana na kanaka. Maskati kune umwe maneru kwa tiri tese. Makati zikinura baba. Tatiri mumurove ya kasiana siana. Kwa ivuvuta. Vamwe takapinda murukodo ya gopenyu. Tikaona rima, tikaona kuti zvapera zvedu. Dai saive nyasha dzenyu, gara tisipano, pati makati chengeta. Toda kunamata, takatsamira panyaya iyi ya Noa. Kuti iye pamaka mbudisa, akaziva zvekuita. Amunambo muudza, chiri kuita tide kuudziwa udziwa, hatina kubuda. Vakabudiswa mumurove, hava udziwa zvekuita na Mwari. They will know what to do. Tukunamata, tipeo common sense. Zanoa, kuti mukai ziziripano, adzisi dzese dzembeo, pane dzimwe dzekushumirana dzomari. Mari dzese dziripoizi, asi dzese dzekudla, pane dzimwe dzekuindisa kuna Mwari. Tidzidzisei kudla nemi, nokuti ndima tibudisa mumurove. Baba tokutendai, ivaine munhu wenyu, omwachirimo, murove uchiripo, bati vachengetedze mumurove. I one day, pavacha buda, kana vabuda, voche ukavoti, Ebenezer. Dimwaro atitsa pano muzita ra Jesu namata. Amen. God bless you. Tenzi kosowari ni musati mashika moyo yedu ya neta nekubumirira Tenzi aswedera, menje yenu
pfute chiuno chisungwe pese vagazirire kumuona tenzi mutsanyi vakara chemani vamuke Tenzi aswedera Mwenje yenu ifute Jiuno jisungwe Bese vagazirire Kumuona tenzi Bese Zirin